thank you so much for joining us. Welcome to your weekly talk program right here on Sly Media TV. We call this platform Talking Everything with Oscar. Here at Sly Media TV, it's all about building bridges in politics, building bridges in sport, building bridges in business, in all facets of our society. Remember, if you'd like to be part of the production team here, if you have a story idea, please get in touch on the numbers which shall be appearing on your screens there. Those appearing on the screens right now. So get in touch with the production team. When a topic you've got a story idea, just get in touch. We'll definitely welcome your ideas. Now today we want to talk about spiritual matters, issues to do with spiritual matters. In the studio we have invited Pastor Muchefa. He is from the Redeemed Christian Fellowship Ministries, and tinombotaura nyaya dzakasiyana siyana dzekunamata mapastor ari kutaura zvenhema zvichingodaro. Pastor, thank you so much for joining us on Talking Everything. Thank you, Mr. Oscar Pambuka. Totanga tichiti vanombonzi Pastor Muchefa ndianiko? Yeah, Pastor Muchefa mufundisi ndakadanwa naMwari, ndakaenda ku Bible school, ndakange ndichishanda nemachechi akasiyana siyana, ndakange tiri kuzayoja tikamboshanda namaministries akasiyana siyana. Mwari kwakuzondidanawo kuti ndinge chitanga inonzi Rekfe Ministries, Redeemed Christian Fellowship Ministries muna 2016 muri muna November ndo patakatanga ministry iyoyo. Ndo pamakatanga sangano. Yes. Right, saka munofokasa ne professor healing ere deliverance munoita nezvei? Yeah, ku kereke kwedu Mwari anondishandisa nezvinhu zvakasiyana siyana. Ingave nyaya yedeliverance, nyaya dzeprophecy, nyaya yeteaching nezvimwe zvakasiyana siyana zvinenge zvatenderwa naMwari kuita panguva iyoyo. So ku ministry kwedu tinoita zvese zvinenge zvatenderwa naMwari kunge zvichiitwa panguva iyoyo. Tichitasa nyaya yemafloods yandapa introduction ndichipinda paya, munoionawo sei semunhu waMwari? Yes, nyaya yemafloods inyaya iri kutaurika, inyaya yatiri kuona. Ndiri kuziva kuti iye zvinezvi tiri kunzwa kuti kune upenyu hwarasikirwa nevanhu kuMozambique nedzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Mafloods iwayo ari kunzi ari kusvika zvekare nemuno muZimbabwe, but tinotenda kuti zvikuru Mwari vachatitirawo zvakanaka kuti tisarasikirwe neupenyu hwevanhu nezvipfuyo nemaproperties evanhu. So ndo chinhu chatiri kunamatira ichocho, kuti mvura kana ichiuya ngaive mvura but isaparadze midziyo, isaparadze upenyu, isaparadze maproperties evanhu. Ichokwadi pastor. Asi pastor tichitarisa ratingati role of the church in society. Basa rechurch mugungano chiko? Ya, basa rechurch kuumba vanhu. Uye zvekare kuratidza vanhu gwara reupenyu, nekuti tiri panyika panapa atipo forever. Tichange tine nguva yatichange tichizoda kunge tichizoenda kudenga. So donzvo rechurch nderekuti vanhu vauye kuna Kristu. Donzvo rechurch nderekuti vanhu vaende kuna Kristu, vasati vaenda futi kuna Kristu vanga vachidzikinwa naMwari pazvinhu zvakasiyana siyana. Sezvamunoziva Mr. Oscar Pambuka kuti kune mhepo dzinoteera vanhu, kune zvinhu zvinoshungurudza vanhu mukati meupenyu, mune ushereketwa hwakawanda unenge uchiitika mukati memhuri dzakasiyana siyana. So donzvo rechechi nderekuti vanhu ngavadzikinwe naMwari, vanhu ngavaporeswe naMwari, vanhu ngavanunurwe naMwari kubva matambudziko akasiyana siyana, but pamusoro pazvo tova neupenyu usingaperi, tinowana nguva yekuzoassociate nemusiki taenda kudenga. Asi ndichitarisa in today's society, church is slowly becoming like a science fiction movie or drama. Kuchitwa zvakasiyana siyana, vamwe vari kutraya kumutsa vakafa, vamwe vari kudya uswa, vari kutamba nenyoka zvichingodaro. What is going on? Yeah, zvinhu zvinoitika Pastor Mr. Oscar Pambuka, zvinhu zvinoitika, but chinoitika ndechekuti muministry kana kuti mubasa raMwari kune vamwe vakadanwa naMwari, then kune vamwe vakauya vane ma-intentions avo. So that's why chizoona kuti vamwe vanhu vanenge vakuita zvimwe zvinhu zvinenge zvisingatarisirwi kunge zvichiitika. Vamwe vanenge varipo pakutsvaga mbere, vamwe varipo pakutsvaga mari, vamwe varipo pakuitawo zvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. But chatinoti mufundisi, chatinoti kereke, ikereke inofanira kunge ichibetsera munhu kuti abude muchivi, ikereke inofanira kunge ichibetsera munhu kuti abude mudambudziko rake, ave neupenyu hwakanaka. Ndo yatinoti kereke iyoyo. Pana pastor aitraya kuresurrecta someone, vamwe wekuZambia akatotraya kusvika atobuda muguva achitraya kumutsa munhu anga akafa. Vakafa vachiri kumuka here munguva ino yatiri? Hatikwanisi kulimita Mwari, Mr. Oscar. Hatikwanisi kulimita Mwari.
Mwari vanogona ngoita anything, even vakafa ivavo Mwari anomutsa. Aiwa, asi tunautaya zvinobatika kuti kubva 1990 kana kuti kubva 2000 pana kambomutswa here afa zvakawanda. Kune vamwe vakadaro vakamutswa vakafa. Even kukereke kwedu chaiko Pastor Mr. Oscar Pambuka, ndine kamwe kamwana kakange kafa chaiko, takanamatira Mwari akauisa upenyu. So izvozvo hatingakwanisi kulimita kuti simba raMwari hachakwanisi kumutsa munhu akafa, because he is the same yesterday, today and forever. Zvaaita Mwari kare ari kuzviita iye zvinezvi, uye anoramba achizviita nekusingaperi. Even kukereke kwedu ndiritori naye akatokwanisa kuti watafa kudai somwana akanga ari about 7 years. Taamunamatira vanhu vakutoti hapaisina upenyu, akatotanga kutorarama iye zvinezvi ari kutorarama. Even tomorrow paSunday service yachange tichane mangwana anenge aritoriko kuchechi. Pastor, akanzi akafa nechechi yenyu kana kuti zvakatokonfirmwa nemadhokta nemhuri kunzi azvishuwa mwana afa kana kuti makangoti anenge afa uyu achazomutsa uyu? Anga asitoriko kuchechi. Zvonhu zvakatoitika kumba, vanhu vese vakatokonfirma vakatoita everything. Tibada kuzonamata naye akabva atoita zvakanaka. Saka tinoziva sei manje kuti totera pastor upi, totera sangano ripi, totera rinomutsa vanhu vakafa here, totera kutaurwa shoko here, totera chechi ipi? Zvinoitika Mr. Oscar ndezvekuti church ichechi. Kuchechi kunowanikwa zvese. Prophecy inowanikwa, deliverance inowanikwa, kuparidzwa kweshoko kunowanikwa. Zvese izvozvo zvirimo muchechi. Zvese zvinowanikwa muchechi izvozvo. So hatingati takuteera kunongomutswa vanhu vakafa chete kana kuti kwakadini. Kunoparidzwa shoko nekuti shoko tinorida, nekuti shoko rinotiwisira upenyu husingaperi. Vanhu vanofanira kudzidziswa shoko raMwari nekuti mushoko raMwari ndo mune zvese. Then zvekare hatingati shoko raMwari raitwa zvekare tohatagumira ipapo, kunofanira kuwanikwa deliverance zvekare, nekuti kana munhu auya kuchechi achirwara anofanira kudzokera apora. Auya nedambudziko rake Mwari anofanira kumudzikinura. Uye zvekare kunofanira kuwanikwa prophecy, nekuti munhu anofanira kuziva kuti chii chiri kuitika muupenyu hwangu. So kuchechi kunofanira kuwanikwa zvese izvo. That fivefold ministry here inofanira kunge ritori zvekare muchechi. Asika kune akatarisa chirongwa ari kuti ndoziva sei kuti iyi chechi kai ndo chaiyo iyi. Alright. Ava pastor ava ndo chaiyo ndevamwari ava munhu anoziva sei? Nzira dzekuziva nadzo dzakawanda. That's why even mushoko raMwari zvichinzi tinofanira kunge tine mweya wekunzvera. That spirit iyo yekunzvera iyo inofanira kunge iri pamunhu chaipo chaipo kuti anyatse kuona kuti izvi zviri kuitwa izvi ndezvekwamwari here kana kuti hazvezvekwamwari. Spirit of discernment yamurutaura inongouya munhu wese anayo here? Nyatsobatsirai vatendi tinoda kunyatsoona kuti zveshuwa tofamba sei. Saka mati munofanira une spirit of discernment. Yes. Ndo ipi manje? Mweya wekunzvera uyo tinopuwa naMwari. Even pamakagara ipapa pa Mr. Oscar Pambuka, pakaitika zvinhu munonyatsa kuona kuti izvi hazvisi zviri kwaMwari, izvi ndezvekwamwari. Unoona sei manje? Batsirai vatendi. Neshoko raMwari ratinoverenga riya rinokubetsera kuti rikugaidhe shoko raMwari. That's why muchiona kuti even nekukereke kwedu tinokurudzira nguva zhinji ndeyekuparidzwa kweshoko kuti vanhu vazive zvinowanikwa mushoko raMwari zvinogona kuvabetsera, nekuti pasina shoko raMwari chaiko chaiko unogona kurasiswa. But pekuti kana zvinhu zvaitika ukadzoka pamushoko raMwari wangu chinotariswa mumagwaro unonyatsa kuona kuti izvi ndezvekwamwari izvi, aiwa izvi hazvisi zvekwamwari. Aiwa toda zvinhu zvinobatika touya muno muZimbabwe. Okay, tonamata toita maitiro edu echivanhu here, toita mapostori here, toenda kumapentecostal here, nzira chaiyo ndeipi sapastor tichibatsira vatendi? Nzira chaiyo Mr. Oscar Pambuka ndeyekuti ngatitende mushoko raMwari uye tichienda nekuna Jesu Kristu. Makereke ariko aya akasiyana siyana, but nekuti munda wacho wakakura munda uyu, umwe neumwe anenge achisakura nekwake. But ukaona kereke inobhilivha inotenda muna Kristu Jesu ndo kereke inokuratidza nzira yeupenyu. Nekuti iye anoti ndini nzira, zvokwadi neupenyu. So kana pachinzi uko hakuna Jesu, ziva kuti ipapo parasika. Kana kuri kuchivanhu chedu, chivanhu chiriko, but chivanhu chiriko ichi chine maitirwo achinoitwa. Vane musika vanhu vanenge vachiti kunamata musika vanhu, but Mwari watinoziva Mwari mumwe chete akasika denga nenyika uye anonamatwa kuburikidza naJesu Kristu ndo Mwari watinotenda yeye. Ukangoona chete zvimwe zvakuitwa zvisina Jesu mukati, ziva kuti pane kurasika ipapo. Kune vamwe vanokwanisa kuti zvekuti Jesu makazonzira manje
taingova nemanamatiro ataita munopindura sei? Ipapa pane kurasika, pane kurasika. Kurasika? Yeah. Because nzira inoenda kuna Mwari zvandaichitaura paya haugoni kuenda kuna Mwari but unotongoenda kuburikidza naJesu Kristu. Ndo nzira inotiendesa kuna Mwari. Saka pese paya vanhu pavainamata through musika vanhu vanga vasingatauri naMwari. Ndakaenda kubetserei Mr. Pambuka. Tinana Mwari vakasiyana-siyana. Vana Mwari vedu vakawanda. Tikunzwanana zvakanaka. Kune vamwe vanototi isusu Mwari wedu ndeichi chimudhuri chatamisa panapa kana chiumbo chataumisa apa. Vanenge vachitomuti ndiye Mwari. So vane maitira vanozviita but ndiye Mwari wavo. But asiri Mwari wechokwadi. Ivo vari kuzviita vamwe vanotoumba zvimombe zviya, vamwe vanoita zvipi nezvipi. Maitira avo. But kana takutaura Mwari wezvokwadi ndiye akasika denga nenyika anonamatwa kubudikidza naKristu. Kwete chiumbwa, kwete chimudhuri chinenge chamiswa apa kana kuti anything. But Mwari mupenyu ndiye anonamatwa kubudikidza naJesu Kristu, iye akasika denga nenyika. Okay, tomboshandisa muenzaniso we-liberation struggle yeZimbabwe chimurenga umvukela. Akabatsira paipa ndiani? Ndimbuya nehanda here nasekuru Kaguvi kana kuti ndiMwari? Ndichada kuti mudzokorere shoma. Todzokera panguva yehondo. Chakaita kuti Zimbabwe ikunde pachimurenga. Chimurenga 1, chimurenga 2. Tichikunda. Taibatsirwa nanasekuru mbuya nehanda here nasekuru Kaguvi kana kuti taibatsirwa naMwari? Mwari ndiye vakazviita paya. Mwari ndiye vakazviita. Asi ava taitonamata through anasekuru Kaguvi. Iyo research narisina kunyatsa kuita hangu kuti vanhu vainamata through mbuya neKaguvi, sekuru Kaguvi kana mbuya nehanda. But chinoitika ndechekuti zvinhu zvese zvinoitika panyika panapa Mwari ndo vanenge vazvitendera. Kana Mwari vakuti ndakusunungura vanhu, vanosunungura vanhu. But kushanda kwaMwari vanoshandisa midziyo. Nekuti Mwari akaburuka chaiko kuti nhasi ndaburuka ndiri apapa, vanhu havagoni kutarisana naye kana kumisidzana naye kana kumuona. But Mwari anoshandisa midziyo inenge iri vanhu. That's why kune mapastors, that's why kune vanhu vakasiyana-siyana vanomutswa naMwari kuti zvari kuda kuti Mwari vaakambirishe zvizadzikiswe. If you're just joining us, this is Talking Everything with Oscar. We are looking at spiritual matters. In the studio, we've got Pastor Muchefa. We kindly welcome all your views and comments. Any questions you want to ask, Pastor Tinokupa Mkana, Mchwafunza Shamdagun Zisisa. Remember, we are talking about spiritual matters. Now, okay, kunewa mwakuti, church is now being handled as a business. They are treating church as a business. How would you come in? Yeah, mataurire vanhu nemafungire vanhu. But kana iri kereke, it's not about business. It's a non-profit making organization. Kereke iripo pakudzikinura vanhu nekunamatira vanhu nekuti vanhu vazive nzira inovaendesa kudenga. But muri mukereke zvekare kune zvimwe zvinhu zvinogumisira zvakuitika. I think ndo matorerwa anoitwa nevanhu kuti yakuita kunge business. But nekuti kereke kuti ifambe panodiwa mari. Nekuti even isikwatiri tine nzvimbo yatinoshandisa, tine magetsi atinoda, PA system dzinoda kuserviswa nezvinhu zvakasiyana-siyana. Tinotodawo mari kuti zvinhu izvo zvinge zvichiitika. Ende pakashayikwa mari muchechi, chechi haigoni kuenda mberi. Saka focus yechechi imari here kana focus yechechi kubatsira vanhu? Focus yechechi haisi mari. Saka inozomira sei kana isiriyo focus yacho? Haisi mari. Focus yechechi ndeyekuti vanhu vadzikinwe naMwari. Ndeyekuti vanhu vaendeswe kudenga. Vanhu vave neupenyu husingaperi. Focus yechechi. Izvo zvazviitike pasina mari. Izvozvo zvinoitika. Saka but ndakuitorera pane vanhu vari kuti church yakuita kunge business. Haisi business church. Ukaona kwakunzi kuchechi ngakubviswe ma-free will offering aya. Offering iya inobviswa iya yakanaka nekuti zviri mushoko raMwari kuti munhu aropafadzwe naMwari. Mari iyo inenge yauya kuchechi inodzokera futi mubasa raMwari yakushanda mubasa raMwari. Nekuti apangakwanisi zvinezvi mutaura zvemafloods kutaura nyaya dzekunaya kwemvura. Vanhu havangakwanisi kuenda paopen space vachinonamata mvura ikatanga kunaya munhu angavi comfortable kunamata pachinowa nemvura. Panotodiko kuti pange paine nzvimbo yakanaka yekodeni yekunamatira.
Okay, let me just take the comments because it is their show. Let me welcome Promiti Amandishe. Zanzi tinokutenda chaizvo nokuya pachirongwa. Anzi ndi brother vamadungwe here. Now talking about Prophet Madungwe, tantinawo pachirongwa. Iwo vanoti vanoenda ku heaven vachidzoka futi pano pasi. What's your comment? Nyaya vamadungwe ndakangoinzwa ndakamboifollowa kuti hanzi vanoenda kudenga vachidzoka. Andisati nenyatso kunzwisisa maitira vanenge vachizviita. Asi makambosangana zvinoitika here ndimi mapastor acho kuti zveshuwa imi mapastor munokwanisa kumboenda kuheaven mombodzoka pasi panapa zvinoitika here? Inini kwandiri Mwari anondishandisa nenzira dzakasiyana siyana. Mwari anondiratidza mavision. Vanogona kundiratidza even mavisions ekudenga. Vanogona kundiratidza mavision epamusoro peupenyu hwemunhu. Izvozvo that's why muchizoona kuti vanhu vakauya kuchechi kwedu ndogona kutotanga kutoudza munhu about life yake otoshaya kuti azviwana kupi. Mwari vanenge vandiratidza pamusoro peupenyu hwemunhu iyeye. Okay. So pane zvimwe zvinhu zvekuti Mwari vanotiratidza zvakavanzika, zvingave zvikudenga, zvingave zvikuhell, zvingave zvinhu dzakasiyana siyana. Mwari vanotiratidza zvinhu izvozvo. Saka mukuti kuheaven kunoendeka But in a vision. But kuti munhu azoenda zviri physical achidzoka zviri physical, but zvinhu zvinoitika in the spirit zvekuti haukwanisi kuenda kudenga nenyama yako. Zvinhu zvinoitika zvekuti Mwari vanenge vachikuratidza. Unogona wakatogara muroom kana kuti uri somewhere paunenge uri, but Mwari votanga kukuratidza like a vision. Ndo zvinoitika izvozvo. Even nine madreams chaiwo chaiwo. Even ndiritori kumba chaiwo chaiwo. Ndinogona kutorota hope dzemunhu achauya kukereke kwedu. Even for one on one achitaura kuti Mwari vanotondiratidza kuti pane munhu achauya achange akapfeka zvakati, kana kuti achauya akadai mangwana, ari murume kana mukadzi. Ndogara anatozviziva kuti kune munhu achauya ane dambudziko rakadai so pandinotozoenda kuchechi ndoenda kutozviziva kuti kune munhu achauya zuva ranhasi akadai. Hanzi nakaricas baba Richard vari kumbare namai Shanti vari kumbare as well. Thank you so much Sly Media TV for this program inotibatsira chaizvo. Elias Bakare, why don't you go to hospitals and deliver the sick? Yes. Munoona chinoitika Mr. Pambuka ndeichichi. Kuma hospital chinomboenda chimbononamatira vanhu. But pane umwe munhu anofanira kunge aine that faith yekuti ndikaenda panzvimbo apa zvinhu zvangu zvinoita zvakanaka. So nyaya iripo ndeyekuti hatikwanisi kubetsera munhu asingapiwo commitment yake, asino faith. Nekuti kune mumwe munhu anototenda chaiko kun'anga chaiko kuti inini zvekuchechi handitombozvidi ndoda kuenda kun'anga. Vanhu vane maonero avanoita nemaitiro avanoita. So zvinhu zvekuti hatikwanisi kufosa munhu kuti isusu chete tisinogona kuporesa, but tinoda kuti munhu akwanisewo kuuyawo. Taonawo that commitment, that faith yemunhu iye anobetsereka zvakanaka munhu iyeye. Rega ndikuudze Mr. Pambuka, ndine umwe mwana yakabuda panewspaper I think 2017. Vanhu ivava vane mwana aitemwa nematombo. Mwana aitemwa nematombo veku Cliff. So vakambotinzwa tichita program yataita paradio namaprogram azinoya paTV. Kwabva vatora nhamba dzedu, kwabva vauya kuchechi. Chiimaginayi vakafamba kubva kuWhite Cliff, vanga vasina mota, vakapinda mukombi, mwana aitotemwa nematombo mukombi umomo. Vasvika pako vakabhana paya, mwana achitemwa nematombo, vanhu vakagumisira kumuteera kusvikira vakusvika kukereke. Vasvika kukereke, vakange vaine kutenda kuti kwatanzwa uku tikaenda zvinhu zvedu dambudziko redu rinopera. Vasvika pakereke pedu, ndakafonera ndiri kumba ndisati ndatombopedza kugadzirira kuti kune mwana ari kutemwa nematombo, kasirai kuuya nekuti anogona kufira pano. Ndichimhanya ndichisvika zvakatombonenesa kuti is it possible kuti munhu anotemwa nematombo usingaoni matombo ari kubva kupi. But vauya tanamata nawo matombo iwayo akabva amira ipapo. But chakaita kuti zviitike ifaith yakavadhonza kuti tikangosvika panzvimbo ipapo dambudziko remwana ari kutemwa nematombo uyu robva rapera. Ende zvakabva zvaitika seizvozvo. Vakaverenga nyaya dzemumanyuzipepa vakadziona. Even pana maradio station ndakasiyana siyana vakanzwa tichitaura nyaya idzodzo. So zvinhu zvinoitika kuti faith chinhu chakakosha. Faith yako yekutanga ndeyekuti unofanira kutora that first step yekuti ndiri kuenda kunzvimbo uku, ndasvika munzvimbo iyoyo Mwari anoitira zvakanaka. So tikazokuteera kudzimba dzako pamwe unogona usati ready kuti unge uchigamuchira zvinhu izvozvo. This is Talking Everything with Oscar. Let's just take a short break. We'll be back very soon.
At Sly Media Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We bring you live studio interactive talk shows and interviews. Well, thank you so much for joining us on this live broadcast. It is sad to note that every day in our local papers, there is a case of rape. Are the current penalties not good enough to stop perpetrators from committing crime? But as we close, I've also seen or read in the newspapers that there are some people who are leaving your party. Why? We live stream news press conferences as it happens. We always last longer because we are revolutionaries, we are guerrillas. And today we have proved that we last longer. These neophytes who were using a marriage certificate of a married woman and a senior old man to try to take power. Our engagement with ZEC, which is very clear, that ZEC has shown that they are not willing to be open to dialogue. They are stubborn and arrogant. They are opaque in their processes. We have the capacity to live stream debates from various locations for a wide range of clients. Welcome to this public seminar that has been organized by the Institute for Security Studies in partnership with SAPES Trust and myself, Violet Gonda. We will start the first half with a question and answer segment where I will ask our panelists some questions, and then in the second half we will actually take questions from the floor, and also if there are any contributions from our viewers at home who are watching on social media, we'll also do the same. We are live streaming on our Facebook, on the Sly Media Productions Facebook page. So, coming to the issue of elections, there is jurisprudence that election petitions are not decided on numbers only. They are decided on numbers, or they are decided by the environment. If the court finds that the elections were not free and fair, as the first hurdle, the matter must end there, and the election must be vitiated. The way you see that there was never a plan to win this petition legally is how it was framed. First order that he wanted, a declaration that the election was not free or fair. Second sentence, make me president. How do you do that? If it was not free or fair, how does the court make you president? We follow them and help build Zimbabwe brand on a positive note. When you think of reaching the ever-growing internet audience with your video adverts, think Sly Media TV online. If you want to pre-package TV programs, documentaries, weddings and church services, think Sly Media Productions, building bridges. Your TV on the go, anytime, anywhere, worldwide. Well, thank you for staying with us. If you're just joining us, this is Talking Everything with Oscar. In the studio, we've got Pastor Muchefa. And just before the break, we're taking your comments. And let's continue, because that's now my bundles. Okay, Redman K. Makaru Zanzibar Jaira Kuparidza. Thank you so much for your comment. Shalinya Rai Vumbwe, Urungo Seka Shako Chinakiro Nechirongwa. Thank you so much. Manuma Haso Zanza Kuna Pastor Kadai. This is an excellent example of Satan. That's your comment. Chaso Pa Pastor Mkana, Ukupindu my messages. Lance Mosi Gudu, Anzi Kelvin Ben, Honakana Fesi Acho of Waseka Bamberi. I mean, Fesi Pastor Eta Serunakizwa Nechirongwa. Anzi, why don't you go to hospitals and deliver the sick? That was Elias Bakari. I hope you have been answered. And it's no good tender choice for that. Lucky Jackson. Oscar, how about an interview with Madungwe and that guy that calls himself God on the same platform, and this pastor is Nobula Chaizo a platform now? That's a very splendid idea, and I will take note of that. Lucky Jackson, thank you so much. Western Muozi and Oscar Inga Wakazi Zirinani one, why would you garapa sikutara ni mapenzi ayo? That's your comment there. John Marara Ndeumo Akuti
akamutsa munhu akafa chichi. Vanhu vari kutaura vachifikorodaro. Bishop Vukani Dladla is also watching. Thank you so much for joining us. Hanzi ini ndakapiwa mukanwa vanhu ava ndovavharira pandingabude. Hanzi ndakapiwa mukana tichakusungai nokuti muri kukanganisa nyika. King Mupatsi hanzi sei vasingaende kuchipatara in ICU hospital kwete varwere vanenge vachifamba. Munorapa varwere vanouya kuchechi chete sei endai hospital. That's King Mupatsi. Tombotsoka kwamuri pastor. Yes. Tinotenda zvikuru nemacomments amuri kupa. Ndanichimbotaura Mr. Oscar Pambuka ndichiti faith chinhu chakakosha. Faith hatikwanisi kubetsera munhu anenge ari kumba kwake, hatikwanisi kubetsera munhu kuzvipatara. Tinopota tichimboenda tichinamatira vanhu vachiitwa zvakanaka because vanenge vashayawo mukana kunge vachiuya kuchechi. Vamwe vacho vanenge vari critical vanogona kutaura but vazhinji saka munhu anobatsirikana munhu anonamata asinganamate habatsirikane. Even asinganamati anobetserekana. Saka ku ICU sei musingaende? Tinopota tichimboenda Mr. Oscar Pambuka, totomboenda tichinamatira vanhu vachitobuda, vanhu vachitoitwa zvakanaka naMwari, nekuti utano hunobva kuna Mwari ende upenyu hunobva kuna Mwari. So inini ndichikurudzira kuti munhu ngave ne that faith yekuti pane ndichinamata newewo ivawo futi ne faith yekuti ndanamatirwa zvangu zvinoita zvakanaka. So pasina faith, even the Bible says without faith it is impossible to please God. Haugoni kufadza Mwari usina kutenda. So kutenda chinhu chakakosha. So inini andototi first step ye faith yemunhu ndeyekuti kana achisumuka kuchechi kuti unoona vanhu vakawanda even from outside the country vanouya kuchechi tichivanamatira. Faith iyoyo yekuti munhu abva kuMozambique, abva kwaMuzarabani, abva kupi kuti kwandiri kuenda kukereko kune dambudziko rangu ndinonopora. And faith iyoyo yaanouya nayo zvinotoitika izvozvo. Nekuti isusu tagara Mwari vakatotidanira pabasa iro and faith ndendinayo kuti wandinoturika maoko pamusoro anofanira kuitwa zvakanaka naMwari. Regai ndikuudzei Mr. Oscar Pambuka, neimwe nyaya yakabuda mukwaedza yeumwe murume aitorerwa sadza nezvidhoma pamba pasingachagarike. Akanga ane more than a year asingadyi sadza, achingorarama nezvimwe zvikafu izvi, but aiti akapuhwa chikafu chakaita sesadza raidisapia sadza racho, plate nesadza racho zvaidisapia for a year. Akazoenda kuStar FM zvekare pane program yakanga ichiitwa inonzi Tilda Show, achinotsvaga rubetsero ipapo. Kwakutinzwa nezvedu faith yakaita ndeyekuti zvandauya kuno kuHarare ndikaenda kukereke ukoko nedambudziko rangu rinopera. Vakaverenga nyaya pamanyuzipepa, even ku Metro yakabuda, kuKwaedza yakabuda, even paStar FM yakabuda. Ivo vekumanyuzipepa ivavo nechi vakatomboenda vakanozviona zvichiitika. Akava ne that faith yekuti kwandanzwa uku zvinoita zvakanaka. Kwakuuya kukereke, auya muoffice, akauya for one on one. Ndanamata naye deliverance yakaitika, vakaenda pavanhu vakaenda pa YouTube pedu. Deliverance yakaitika muchechi muoffice momo. Akatanga kuita zvakaitika. But regai ndikuudzei ndichiti ndechingopedza kunamata naye chikafu chakaita sesadza iro rakanotengwa rikauya akaridya rese rikapera. And from that day that problem yakabva yaenda zvachose. Right. Chimagine zvekare nditausa. Ndimbokubatai mataura nyaya one on one. One on one inoitwa une pfuma here kana usina pfuma? Vanenge vachiya kukereke kwedu, isi tinobetsera munhu kukereke kwedu just for free. So chatinoda ndechekuti munhu asunungurwe naMwari. Ndine mumwe mukadzi panotoni panapa, mukazoenda pa YouTube pedu mukamuona mukadzi ya mukambomuziva kuti ndo zvanoita zvaita. Akauya aiyamwa neburwe riya, munozwa burwe rakaita kunge like a crocodile riya, raimuyamwa every night, richiuya richimuyamwa semwana, vagotenderera kwese zvigurana. Kwakuuya kuchechi vatinzwa, kwakubva vauya kuchechi tanamata navo. From that day burwa iro havana kuzomboriona zvachose. So zvinhu zvakawanda zvinotyisa zviri kuitika, but isusu nyaya iripo ndeyekuti tibetsere vanhu. Vanhu vari kunzoko Mr. Oscar Pambuka havazivi chinonzi uroyi. Vanhu vari kuroyiwa kunzoko, ende vanhu vari kushereketwa, ende vanhu vari kusangana nezvinhu zvinotyisa. Mangwana chaiye ndine mumwe murume anonzi Mr. Kadenge, anchakutotaura nezita nekuti yakabuda paKwaedza nyaya iyo. Achange ariko kuchechi kumangwana, ndiko kwamureva, handichavanzi nekuti muzvinhu zvakabuda paKwaedza. Iye ari kuuya, ari kushungurudzwa, ari kurohwa nezvidhoma pamba hapachagarike zvinezvi.
but vachauya kukereke mangwana vachaona zvichange zvichita Mwari pamusoro pemurume. That faith yaari kubva nayo kwamurewa achiti ari kuenda kukereke for deliverance, ari kusangana nedeliverance yake. Okay, magicians akasiyana nechiko nevezvemweya, because magician angakwanisa kungoita yesese. Mambotaura nyaya yebhachi yamamushtaura kuti bhachi rangu ndokwanisa kuribvisa rotanga kuita zvarunoita. Vanoenda pa YouTube page vanozviona mavhidhiyo ayo. Bhachi chairo because Mwari kana achioperator anooperator nenzira dzakasiyana siyana. Mr. Oscar Pambuka, last week iyo ndakandine fit washing yangaita kugeza vanhu soka. Munoziva mvura chaiyo yandakaenda kanamatira. Ndanamatira vanoenda pa Facebook page yakanzi Pastor H Mchefa official. Vanoona ma photos andakatumira ipapo ari ipapo. Mvura chaiyo ndanamatira mvura iyoyo. Mwari vangati vazvitendera kuti deliverance iri kuitwa zuva ranhasi tichange tichigeza vanhu tsoka, nekuti kune vamwe vane zvitsinga, vamwe vane minyama, vamwe zvakawanda zvakasiyana siyana zvakusangana nazvo mukati meupenyu. Mvura vanhu vaitadza kutsika mvura. Mvura chaiyo yaita kunge inopisa but iri mvura yakatonhora, but iri deliverance inenge ichiitwa mukati meupenyu hwevanhu. Bhachi chairo randakapfeka iri vanhu vaitadza kuribata muchechi. Bhachi chairo randakapfeka iri hazvizi zvemushonga, hazvizi zvemushonga, it's just anointing. Imagine Elisha afa, avigwa Elisha, panoitika hondo maMoab vachida kunofaita, but hanzi pakange pachivigwa munhu achivigwa kudaro hanzi anokandwa muguva rakavigwa Elisha. Munhu akange akafa achigumana nemabhonzo aElisha, mabhonzo chaiwo hanzi anomuka otanga kufamba, but munhu akafa agumana nemabhonzo. Muri kuona mabhonzo emunhu akafa, zvichira kuti anointing yemunhu inenge iri mumunhu chaimo, mabhonzo chaiwo anenge ane anointing. So even chandinopfeka chaiwo iri anointing, ndikafamba kudai so Mr. Oscar Pambuka kudai so nebhachi iri aribatike. Tombodzokera kuma comments, very interesting indeed. Danzi sounds like the argument we sometimes have. That's Lucy Rumbi Hawthorne. Thank you so much for your contribution. Chidodo Aluid, why vasingaende kuma hospitals kunoporesa varwere ndofunga vapindura payo. Tinokutenda chaizo for your contribution. Ben Mofu Madzura, Christianity is now a shame to all religious sectors. Is it a shame? It's not a shame. But chinoitika ndechekuti vanhu vazhinji vasangana nezvakawanda muupenyu. Kune vamwe maforce anouyawo nenzira dzavo vachinyengera vanhu. That's why muchizoona kuti isusu kwedu tine chibetsera vanhu. Ukauya for Sunday service kana Wednesday service tine chibetsera vanhu for free pasina chaunobvisa. Ndine vamwe vairwara nepfungwa chaiko vasina chavakabvisa, tikavanamatira vakaita zvakanaka. I think 3 weeks ago ndine murume akanga ane 5 years achirwara nepfungwa, akanga ariko kuchechi achipa testimony yake, tamunamatira from that day anozomborwara nepfungwa zvekare. So vanhu vanenge vasinganzwisisi dambudziko riri kuitika nderekuti nyika inei yasangana nevanhu vakasiyana siyana, vamwe vakanyengerwa nenzira dzakasiyana siyana, so kuti vachitenda kuziva kuti ava vave chokwadi kana kuti vave nhema zvakunetsa izvozvo. Ndopa ndabvunza paya manje ani maona kuti problem musociety. Saka toziva sei kuti zveshuwaka vatendi ava vechokwadawa vanodai so, ave kunyepa vakamira so, andiyai pastor? Yes. Batsirai vana. Yeah, even izvo zviri mushoko raMwari Mr. Oscar Pambuka. Handichadi kupinda mumadetails akanyanya, but zvandangotaura zvekuchokwadi kuti vanhu ngavaone mweya wekunzvera, ende inenge chinzi kereke. Isusu zvatinoita kuchechi kwedu hatizviitiri kuti tiwane mbiri kana kudini, but tinoti kana munhu auya tamunamatira adzikinwa naMwari. Rega ndikudze, ndakupa example 1 ndisati ndaendawo. Ndine mukadzi akanga aripo akatendeuka Sunday number 3, the third Sunday chidzokera kumashure, vakanga aripo pa Sunday vanoziva mukadzi yeye akauya achirwara, ende mufamily mavo maifiwa every year, gore richitanga rega mufamily wo maifiwa. So akauya kuchikereke kwedu kwabva ndanamata naye. So ndichinamata naye zvinhu zvakaitika kuti urwere hwakange huri paari hwakabva wanyarara ipapo, but makange muna bamukuru vakange vanetsa mumusha, nekuti vamwe vese vakange vapera kufa, hama dzavo dzese dzapera kufa zvichikonzerwa nabamukuru ivavo, vaizviziva kuti ndo vari kuzvikonzera but vakange vasina chekuita. So ndanamata naye urwere hwakange huri pana amai vavo hwakabva wapera ipapo, but ari Mwari akazviita kuti vachipora bamukuru vakabva vatanga kurwara the same marwariro aita mai vavo. The same day iroro bamukuru vakabva vashaika.
inyaya inosuwisa, inyaya inorwadza, but ni Mwari akazviita kuti asevhe upenyu hwevamwe vanhu vese ava vaizofa kubudikidza nemunhu 1. So this last Sunday yatabva yechi number 3, mai vava vakauya kuchechi kutendeuka kuti vanamate Mwari. Chavakutendeukira inyaya yekuti vakaona zvakaitwa naMwari mukati meupenyu hwavo, kuti vauya kuchechi taramata naMwari akabva vadzikinura, vaibva kupora ipapo. So imirako yakaitika iyoyo, vaibva kuti ndakutanga kunamata. So kereke yezvokwadi ndeiyi yekuti zvinhu zvakawanda zvinoitika. Kune vamwe vanhu vanogona kutendeuka kuti anga achirwara, ouya tomunamatira, apora, anobva ati ini ndakuda kunamata Mwari iyeye nekuti asangana nemirako yake. So umwe munhu anogona kuuya nedambudziko rakasiyana siyana, ouya ototi ini ndakunamata Mwari. So inonzi kereke yezvokwadi ndekuti kana munhu asangana nemirako chii chichatika kumberi, munhu ngaazive Kristu nekuti tine upenyu hwatinofanira kurarama tabva panyika pano. So kereke yezvokwadi inokunangisa kuna Kristu, inokunanganisa kuupenyu husingaperi. Ende inini yandinoti a big miracle mukati meupenyu hwevanhu, haizi miracle yekuti munhu auya apora. Okay, chimumire madaro pane comment yatopinda toda kupa vateereri nguva. Hanzi naEasy wachichi Humbasha, Pastor, stop giving examples of times we weren't there. Hanzi ingoita ye batch tione. That's easy. Wachichi Humbasha, please take note, Pastor. Ikanboverenga ma comments akati one day nontokozo ndlovu do memererwa dzamunadzo idzo, Pastor, tsvagai Mwari wechokwadi. That's nontokozo ndlovu. Thank you so much for your comment. Timothy Ngwenya watch is also joining us. Tinokutenda chazo for taking your time. Special thanks go to John Marara. Hanzi, too much examples. That's your comment there to Pastor. Now seems like you are helping vane huroi zvidoma stuff. We don't actually see muchisia vana tuku and more people dying. Go help those who are sick, starving, who surely can't help themselves. That's a comment coming there from that person there I've just announced. And Shidodo Alward, amuna church pastor, church ndea Mwari, taurai kuti zvamunoita kwa munopindira church. Oscar, this guy is a fox kuva show ichitanga ari kungotaura about miracles chete. Mushumiri, hanzi mushumiri haite wechokwadi nekuda kwe miracles, but by his testimony about Jesus revelation. Ndombodzoka kwa muri. Ya tinotenda zvikuru ndazwa ma comments apiwa ndakutanga kupindira iye bachi America namuchinditendera Mr. Oscar Pambuka tinozoita zvedu, but pandiri kuda ndeapapa kuti inini zvandanichitaura ndezvekuti vanhu vanouya kuna Kristu nenzira dzakasiyana siyana, nekuti iye zvinezvi vanhu vane matambudziko akasiyana siyana, ende chinhu chaakudiwa nezvi munhu akatanga kuparidzirwa shoko apa anonzwisisa shoko iro, but pane zvimwe zvinhu zvaanodawo, because haungakwanisi kuti ini ndiri kunamata Mwari wezvokwadi uchiraramba uri mudambudziko rako. Kana ari Mwari wezvokwadi anofanira kukubudisa mudambudziko iroro. Remember, hausi kuenda kudenga nhasi, nguva yako yekufa ichasvika yauchange uchienda kudenga, but uri pano panyika Mwari ngavagadziro zvinhu zvakanaka mukati meupenyu hwako uchiri pano panyika, ngavakubudise mudambudziko iroro, then chizoenda kudenga. That's why naichitaura nezvema miracles anaichitaura nezvawo kuti munhu anouya aporeswa otanga kunamata Mwari, zvichireva kuti munhu iyeye atochisikwa chitsva ende munhu akutogadzirwa rwondo rwekuenda kudenga. Dambudziko riya rapera, but amuKristu. So handisi kuramba ndichingotaura zvema miracles chete, enda achitaura zvema miracles ari kuitika, but munhu apowa miracle yake hatingomugumisiri ipapo. Isusu kwatinozopedzera nyaya ndeyekuti ngaachiziva Mwari, ngaatange kunamata, ende kuti miracle iyoyo futi munhu arambe achiitwa zvakanaka naMwari anofanira kunge ari munhu anonamata, kwete kuti wangodzikirwa nhasi wobva watoenda kumba hauchanamati hauchadini. Hapana zvatinenge taita isu chiripo kwekuti ndachida kumbotaura pamazondikata paya ndichiti yatinoti a big miracle muupenyu hwemunhu ndeyekuti agashira Kristu, zvekuti munhu azoroorwa, azoita mwana, azobudiswa mudambudziko rake, mamiracles iwayo, but painoperera yatinoti a bigger miracle ndeyekuti munhu ava neupenyu husingaperi uye munhu akasira Jesu Kristu, ndiyo yatinoti a miracle iyo. Hanzi namaposa achifamba Lincoln, hanzi Oscar usatyiswa bata bachiro tuone. That's maposa. Thank you so much for your contribution. John Marara, hanzi ita izvozvo tione. Please Oscar ye batch imboipa nguva. Regman K Makaro ngatimbomira panyaya batch wada kunyaso kunzwisisa because this is live.
yebhachi ya yebhachi ndaimbokurudzira vanhu chiti even pafacebook page yedu pa YouTube yakanzi Pastor H Muchefa pane mavideo aripo ebhachi chaiwo haana kuact here ndozvatutaura ari kuti saka zvinongoitika kuchurch mustudio hazviitiki kana makunzoko Jesu simba rero harisipo simba raMwari rinofamba pese pese because that time amuchiona paiva kuti even muzvipatara isusu tinotomboenda tichimbondonamatira vanhu ndikasangana nemunhu anenge ane dambudziko muroti dzokai panyaya yebhachi toda kumbomira panyaya yebhachi mapa example makati Oscar bhachi ndakakanda bhachi muchechi amene zvaraita muchechi raisabatika bhachi handika sure right taisa attention pabhachi handika right ndo bhachi rangofanana neirora mabhachi akangofanana saka vateereri vari kuti chii chine chanyatsoitika pabhachi iroro okay vada kuona kuti zvazvemushonga here kuti bhachi because ndima pamenzaniso webhachi hazvizi zvemushonga okay bhachi yacho ndipei toni zvemushonga Mr. Oscar Pambuka ndeizvizvi hazvi zvemushonga chinoitika ndechekuti Mwari vanooparata nenzira dzakasiyana siyana. Munoziva kuti shaya yenhingikiri yakaita kuti vamwe vanhu vakunde muhondo. David chaiye dombo riya rakawisira Goliath pasi. Ndaachitaura nyaya yemvura chaiyo kuti mvura chaiyo iri normal. Vanhu vanogeza kumba every day Mr. Oscar Pambuka. But vanhu vaitadza kupinda mvura. Mumvura chaiyo yatangange nanamatira. Iri kuchechi kwenyuka. Mvura chaiyo. Normal mvura chaiyo. Ndakona matira. Asi zvakaitika kuchechi. Bhachi chairo kuchechi ndari blessa bhachi irori ndanamata nezvaro ndakabva ndati vanhu chitange kubata bhachi irori muri kuchechi imagine ndiri kuchechi okay imagine saka muchikupinda kuchechi ka simba rero hapasina here aiwa simba rinoramba riripo kana Mwari vazvitendera panguva iyoyo zvinotoitika because a miracle Mr. Pambuka haizivi kuti unotoplana kutoti Mwari ndo vanotaura kuti iye zvinezvi takuita zvakati Mwari woita zvinhu tomboverenga macomments as they are coming through. Zanzi na Regman K Makarwe bhachi raramba nhasi. Hanzi na Oscar bhachi racho ndipei tuone. Nzombe Takas hanzi bvisai bhachi baba tuone manyanya nyaya. Tamirira bhachi, that's John Marara. Okay, tichifamba zvedu muchiona sa pastor, what can you say is the major problem muchitendero chedu munyika yedu yeZimbabwe? Panyaya dzekunamata sei zvichita kunge pari kuita machechi twakasiyana siyana, vakawanda vari kuuya mapastor akangosiyana siyana. What could be the reason? Nditi Mr. Pambuka vanhu vari kunyanya kushora machechi mazuva ano vachiti machechi ari kuwanda. But kuwanda kwemabhawa manje vanhu vakomplain. Mabhawa akawanda avakomplain vanhu. But machechi akawanda vanhu vakutanga kudini. Unotonyatso kuona kuti it's a spirit inenge isingadi kuti munhu ange achiwana deliverance yake kana kuti kusangana na Kristu. Because why chechi chinyanya kurwiswa? Ende kubva kare chechi inorwiswa. Even macomments esamuri kuverenga ya Mr. Pambuka vanoya kuchechi kwedu vanoona zvinhu zvakawanda but munhu anenge akukomenda achiti hazvizi zvekwamwari so kana hazvizi zvekwamwari zviri nani kuti ndiregere kunamata nekuti hazvizi zvekwamwari chiumajinai. So ndikufunga kuti munyika umu mune mhepo dzinenge dzichifamba dzekuti vanhu vakutora advantage kuti tichanamatirei zvikanzi pana paitika miracle vanhu vachatendi kuti it's a miracle. Vangofunga kuti Satan chete ndiye anoita miracle. Ndo zvakutenda vanhu Mr. Pambuka izvinezvi. Vanhu vanofunga kuti ezvinezvi tiri panapa. Munhu kunamatira chaiko anything kana kuti munhu asingafambi apa akataka kusumuka anoti handizve mushonga. Ndine umwe munhu akauya kuchechi uko ane makombi akawandisa I think pane about 2 weeks or so. Aive kuchechi uko. Akauya kuchechi last year. Ari nothing asina chainacho. So ndakabva ndanamata naye ezvinezvi ane makombi akawandisa makombi iwayo. But chiimagine manje paakauya achipa testimony kuchechi akauya nemakombi acho that Sunday iyoyo hazvina 2 weeks iri Sunday akauya nemakombi iwayo ane mashops anosvika 5 the other one Bait Bridge Kariba mutauni muHarare munomu nekuna Norton. But akauya achipa testimony kuchechi achiti vanhu vekumusha kwedu vakuti ndakarumba but hapana chandakabata. Ndakauya panapa ndikanamatiwa napastor vamuri kuona ndanamatirwa zvinhu zvangu zvikazaruka ezvinezvi ndane makombi andauya nawo akauya nemakombi acho. So munhu wese akungofunga kuti kana miracle yakadaro yaitika zvazvemushonga hapana mushonga. Aita mashop aita makombi sapastor hapana pfuma yamune muchido mbishana kubva kune munhu iyoyo auya apedza zvake zvisho zvafamba makombi apo dzimba dzapo hapacha munoda here. Aiwa isusu tinongonamatira kuti vanhu vadzikirwe naMwari. Munhu anozotenda ega
kana achida kutenda kuimba yaMwari because basa raMwari rinofamba nemari unotenda, but isusu hatikaregere kukubetsera nekuti hauna mari. Tinoda vanhu vane mari dzacho, vasina mari, vasina chavainacho tivabetsere, nekuti isusu hatina kudanwa, kana kuti inini handina kudanwa kungoti ngobetsera vanhu vane zvinhu. Usina chauinacho uya ndikunamatire. Namba dzedu dzekufona dziripo, ndotokuudza kuti uya musi wakati nedambudziko rako. Right. Maria inobviswa kuchechi pastor. Ndeya pastor here inouya kwamuri here mimi kana kuti inonyatsoenda kusangano inyatsojekesai? Mari inobviswa kukereke inoenda kuchechi, inoshanda zvinhu zvemuchechi. Zvandanga ndichikuudzai kuti nzvimbo dzedu tinoshanda nemagetsi, tine maprograms atinoita pamaredhiyo, pamatv nepanzvimbo dzakasiyana siyana. Kunobhadharwa, havangati kerekeka saka achingoitai for free, zvinobhadharwa. Mafuel chaiwo ezvinezvi kutondidedza kwamaita uchindu ya studio ndadera mota fuel dzekuti ndiuye kuno, zvinhu zvinenge zvichida kudini, zvinenge zvichida kuti zvinge zvichishanda mari. Rekatimbotokera kuma comments because this is very interesting. Leah MK, munoodza zvekuita then you lie to people kuti it's a miracle. Hakuna zvakadaro. Kana kuine vamwe vanozviita, but kukereke kwedu handizvo. Because inini kukereke kwedu uko regandi gathering zichidi kereke yaMwari yavakandidana kuti ndinge ndichishanda mairi, taona ma-thousands nema-thousands evanhu vachitiwa zvakanaka naMwari. So hakuna zvekuti tinozoti ita zvakadai so, nekuti proof yacho inenge iripo. Ndandichikuudzai kuti munyatso kuona evidence. Zvakafanana nemurume uyu aitorwa sadza nezvidhoma. Kuya kukereke ndasingamuziye, yakatangira kukwaedza ikazoenda kunana newspaper nekumwe kwakasiyana siyana, akazowiswa iye atozoona nhamba dzedu, akazowiswa kuchechi kwedu. Andizi ndakamudana kai. Okay, wamataura wekuti wane matombo. Pane wamataura wematombo futi the same. Matombo maiwaona. Imi maiwaona matombo acho. Matombo aya akatoya, even vakazoona that copy yakabuda pa newspaper, yakabuda ku H Metro. Matombo acho akange aripo, vakange varipo musiyo vakaonawo matombo acho. Ene zvaitoitika mazwe evanhu. Matombo ngosikazivi kuti aribva kupi. Wangoona mwana akutemwa matombo achiwira pasi. Vakatora newspaper vaya, vakatozvitora mapictures acho vachitozviona zvichiitika. Ndikanamata navo, ndapedza kunamata navo, matombo akamira ipapo, vakabva vaenda. Vakatotanga kutonamata, zvino zvanogara kwavanoenda, vanga vachishinda kukereke kwavaenda. Ini ndikavaudza kuti imi mauya kukereke kuno, mauya kubetserwa, but handina kuti chibva kuchechi kwenyu. Rambai muchinamata Mwari nekuti Mwari watinoshumira ndiMwari mumwe chete. Hanzi #this bachi tonderai manakira bachi ranetsa. Talking about the batch, there's another comment here bachi futi zanzi. Ndikandikudze chimwe musati maenda uko. Vanoenda pa YouTube pedu vanoona ndakambonamatira bandakadedzera zvidhakwa chaizvo ndichiti varoda kusiya doro kana kuti vane varume vanomwa doro varoda kusiya. Mwari angazvitendera musiyo. Doro rakatorwa ndikarinamatira doro iroro, vese vakamwa doro iro that day, hapana akambonzwa test yaro. Test yakachinja ende vazhinji vacho hapana akazomwa doro from that day. The other one akatanga kumwa doro, auda kumbotraya, akatanga kurutsa, kuendeswa kuchipatara achirutsa, ende from that day haana kuzomwa doro. So zvinhu zvinoitwa naMwari panguva iyo kuti inini, that's why ndichitaura kuti a miracle hachizi chinhu chekuti unoplan. Zvangofanana nemangwana, handisi kuziva kuti Mwari vachanga vachiita chii mukereke. Ende kuchauya vanhu vakasiyana siyana, uko tinoona vanhu vakawanda kauko. Vanouya nematambudziko akasiyana siyana. So Mwari kana vatendera zvinhu izvo kunge zvichitwa. Zvakafanana ne-that day rebachi, handina kuzviplana kuti nhasi ndichanoita zvebachi. But ndakati ndapinda muchechi, Mwari vakataura kuti ndoda kuti uite zvakati nezvakati nezvakati. And from that day iroro vanhu vakaitwa zvakanaka naMwari. Vamwe vaitoti vakabata bhachi, vamwe vaitadza kuribata zvichinzi mbuya vari kutaura kuti usabate bhachi iroro. Umwe achitaura kuti ninga kuti usabate bhachi iroro, kangoribata bhachi iroro zvinhu zvako zvazaruka. Wakuroorwa, wakuita zvakati, zvinhu zvakange zvichiitwa izvozvo. Even wachinofit here, hazvi zvinhu zvananga akaplana. Mwari vakandiratidza kuti iye zvino izvi zvaakufanirwa kuitwa panguva ino ndezvakati, nekuti kuna vanhu vane matambudziko vanoda kudzikinwa nenzira iyo.
ere zviri mushoko raMwari. Okay. So ati plan a miracle but Mwari ndiye anozviita. Regati kudzokera ma comments pastor. Hanzi Mr. Oscar tokumbirireyo phone number zvimwe tingaporeswe through phone kana zviri zvechokwadi. Phone number ndo iri kuapia pa screen yo yamuri kuona ino. Noabata pa number iri pa screen yo so that you can get in touch with pastor. Those are the numbers on the screens there. Thank you so much for that Mike Furai. Blessing Makusha koye bachi yazopera sei. Ye bachi chiripo tichiri kufamba nayo but vari kutsanangura tichifamba nayo. Hanzi hashtag this bachi taiverenga tombodzeka pana ma comments ari panapa. Hanzi bachi challenge soon Edika Jax bachi iro. Hanzi tikurida bachi roro. Pambuka wasekaka ndingosekawo nema comments amuri kutinyorera. That's a comment coming from Togara CZC Mbizi tinokutenda. Hanzi seka zvako Oscar mafanisi aya John Marara mafanisi. Dambudziko randani chikuudzai Mr. Oscar Pambuka nderekuti vanhu yezvinezvi zvaakunetsa munoziva kuti vaFarao vakakanda tsvimbo dzavo pasi dzikaita nyoka. Moses akakandawo yake ikaita nyoka. But musiyano wakazowisa paipa ndeyekuti tsvimbo yaMoses yakachishanduka kuita nyoka yakamedza dzaFarao. So sometimes vanhu chaakunetsa ndechekuti avachanzwisisi. Vakungofunga kuti zvinhu zvese vafundisi vese vari munyika kana kuti vari pasi panapa vari kuita fake. Ndopane nyaya. Why do we have to buy anointing oils nekunwa ma anointing freezits yet Jesus died for free for everyone? Name prophets ayo ari kuwanda munyika isina kana mari. Havana shanduko yavari kuunza muupenyu hwevanhu but rather ndivo vari kutodya mari dzevatendi vachitenga mabhachi anodhura ayo sere makapfeka prophet. Maprophets ayo anoda kumbopiwa mangemba mapiritsi. Oscar ndibvunziro baba vagere apo avo pozo vibes ndavabvunza. Yes, zvikutaurwa nemacomments evanhu zvakanaka. Panoda kutaura Mr. Pambuka ndepekuti atina zvatiri kuita. Hanzi machechi here kana kuti vafundisi hapana zvavari kuita here kuvanhu vari kutambudzika. Isusu kukereke kwedu tine patinobetsera vanhu chembere, nherera nevanhu vakasiyana siyana. Novabatsira nei? Nezvakasiyana siyana. Sometimes like my school fees, hembe nezvekudya. Even patakanga ichita first anniversary yedu 2017 vakauya pa that anniversary vakaona vanhu vakawanda vatakanga tichipa chikafu. Sakange ari ma child headed families, nherera dzacho zvikare chembere nevamwe vari disadvantaged mu society. Kunyaya ma anointing oils, ma anointing freezits ataurwa pindurai muterere. Kwedu hakuna ma anointed freezits ari kutaurwa iwayo. Isusu chatinoshanda nacho ini ndanichikudzai paipai kuti munhu ngaasangouye chete achiti anointing oil ndio inogona kumubetsera. Kwedu kune imwe futi inonzi restoration water yatinopa munhu. And tinogona kuti iwo wavinga zvinhu izvozvo vanogona kutaura kuti restoration water. Restoration, okay. So tinogona kushandisa zvinhu zvakawanda. But inini kana wauya Mwari vanondizarurira kuti ubude mudambudziko rako unoda chii. Sometimes munhu anogona kuti indoda oil isiriyo inopedza nyaya iyo. Pane imwe attitude yawo inogona iri pauri kana kuti zvimwe zvinhu zvinoda kuitwa pauri kuti zvavafambira zvigadziriswe. So haisingori nyaya chete kungoti wafambira oil, wafambira restoration water, wafambira chino nechino. Mwari ndo vanotaura kuti munhu kuti abude mudambudziko rake iri anoda zvakati. Kadzokere kuma comments. Zvanzi please mukoma Pambuka zvakaitika tikuda zvanhasi panyaya yebatch ndokutaura kwavo ma comments. Achitodo Aliwed, Pastor, what do you think about people brutality and killings in Zimbabwe? Can you give us your views and why don't condemn it? Vanoverenga manewspaper mazuva aitika violence nechi macomments iwayo aripo saka ndichadzokeri ikoko. Even mukanda pa Facebook I think takazvitumira ipapo. Aiwa vabatsire live kai kuti munotiwo kudini kone ma killings. Mutende ari kutoda kuya kuchechi kwenyu ari kuti munoti chiko what's your stance panyaya idzodzo? Isusu seZimbabwe ndinoziva kuti Zimbabwe is a peace loving country. Vanhu vemuZimbabwe vanhu vane runyararo, vanhu vanoda runyararo. But kune zvinoitika zvazvo kuti violence dzinoitika sekereke tinoramba takamira pachokwadi chekuti no to violence. And even shoko raMwari arikurudziri vanhu kunge vachiurayana. So isusu mharidzo yatinayo vanhu ndeyekuti even vanhu vatadza kunzwanana, vatadza kuwirirana. Nekuti vanhu munotadza kuwirirana but ngapatsvagwe nzira dzekutaurirana nadzo, nzira dzekuyanana
pasina kurovana, pasina kupwanyirana mdziyo uye pasina kuurayana. Makambopiwa vision yeZimbabwe rina Mwari. Yes, Zimbabwe tiri kuziva kuti ezvinezvi muchiona zviri kuitika izvi pari kuti pane zvakawanda zviri kuitika, but kumberi tinotaura zvinobatika. Zvipi zviri kuitika? Pastor musataure in general. Zvipi zviri kuitika senge the economy yedu haina kumira zvakanaka, but Mwari vane rakanaka pamusoro peZimbabwe even gore rino risati rapera. Chichaitika? Zvinhu zviri kuzozaruka ine Mwari azovaitira zvakanaka Zimbabwe. And the politics Mwari ari kuti dzichamira sei magariro edu pa politics? Politics yenyika Mwari isusu tinotenda kuti munoziva zvinotaurwa mushoko raMwari kuti ngatiremekedzei valeaders edu. Izvozvo hatigoni kunzvenga ipapo. Ende mushoko raMwari zvirimo. Kana Mwari vasarudza munhu. Saka muZimbabwe Mwari vakasarudzana? Mwari vakasarudza mutungamiri watinotenda maari uye ndiye akagadzwa uye ndiye aripo. Ndiye mutungamiri wenyika. Okay. Tomboenda kuma comments. Hanzi why my pastor kaita semusingaende kunoparidzira kumusha kune vanhu vamwe vanoita zvemudzimu vasingambotozive Mwari. Yes, tinosvika kwese. Angamburi kuona Mr. Pambuka tadzoka paya vanhu vanga vachishora vachiti kuti church sei muchibhadharisa mari kana kuti vanhu vachibvisa offering kana kuti chi. Anga vadzoka uko. Kunosvikika sei kumusha kwacho kana musingauyisi mari kuchechi? Akusvikiki. Saka mari inofanira kutouya zvishwa. Vanhu vanofanira kubvisa maoffering iwayo kuti vanhu vagone kudira mfio vachinoita macrusade vachidzikira vanhu kumusha. But isusu sekereke tinosvika pese. Tinosvika pese even kuna Bulawayo tinoenda kuna Masvingo tinotodedzwa kwakawanda tichienda vanhu vachiitwa zvakanaka naMwari. Hanzi makatesta here bhiya ramambotaura nezvaro kuti harichadhakwa kana kuti makakaudzwa nevanhu kuti harichadhakwa? Toda zvinhu zvinobatika. Comment coming from Caritas. Takarinamatira doro iroro. Wese anomwa doro rakachinja taste. Rakange yamvura. Ende wese akamwa futi anozombomwa doro futi. Wese anomwa doro anozobvira mbomwa doro. Anozobomwa doro. Tomboverenga ma comments because ari kupinda. Your comments are coming through at a very fast pace. Asanzi naliyava MK vamwe vanodonedza vanhu nebhutsu and you why bachi? Handisi kuti bachi chete ndio rinogona kushandiswa naMwari. Akana achikudzai zvekugeza vanhu saka zvandaita zvinhu zvaitika ipapo. Tikonzwanana zvakanaka. Chinhu chinenge chashandiswa. Angana achikudzai kuti shaya chaiyo yakarwa hondo vanhu vakafa nekuda kushaya ndo. So Mwari anongoshandisa chiru chero chiripo. Hanzi restoration water iri pa verse ipi in the Bible? Restoration water yatinoshandisa rega ndikudze Mr. Pambuka zvangofanana nemamendos anoshandiswa makiriki akasiyana. Anga mainzwa kuti hendikachief chaivo vanapo vaizvishandisa ndezvaitika ipapo. Tikaenda kuna Isaiah chapter number 10 verse 27 inotaura futi nyaya idzodzi dzekuti anointed inotaura zvamusoro pe-anointed. Tikaenda kuna James 40 chapter 5 I think verse 14 inotaura futi pamusoro peizvozvo. So zvinhu zvinoshandiswa naMwari nekuda kwenguva panguva iyoyo. So hatigoni kulimita Mwari. Problem ine vanhu Mr. Pambuka ndeyekuti vanhu vakulimita Mwari. Isusu taakuti vanhu vakuti Mwari anogona ichi hachigoni. Ndo pane dambudziko. That's why mamutaura nyaya yekumuka kwemunhu akafa. Ina handisi kukomenda nenyaya yeku-South Africa. Ndikutaura according nezvatinoita kukereke kwedu uye zviri mushoko raMwari. Handisi kukomenda nezveku-South Africa. Ikereke yenyu mimi. Tichitaura nezvekukereke kwedu. Kereke yaMwari yakandidana kuti ndiye ndichita. Handisi kutaura nezveku-South Africa. Okay. Nyaya yekufa kwemunhu nekumutswa kwemunhu zvinhu zvinotoitika Mr. Pambuka. Even Jesu chaicho akamutsa munhu akafa. Jesu ka akamutsa munhu akafa. After Jesu. So imi muri kutaura kuti iye zvinezvi Mr. Pambuka. Iye zvinezvi rega ndikubvunze. After Jesu ndiani akazomutswa futi pasi panapa anga afa ubvanza auya akazomutswa. Vanhu vakawandisa vakamutswa kumakiriki akasiyana. Sometimes zvazi zvinogona zvisina kurekodwa kana zvakadini. But kune vamwe vanhu vari kushandiswa naMwari vamusingatozivi vari kuita mabasa makuru. Vana mabasa makuru chaiwo. Even tomorrow chaiye vanenge vauya kukereke wana achitaura mwana iye taamunamatira afa mwana iye. Anzi afa kana kuti matona kuti afa. Vakange varipo nevahama dzacho dzese vakauya vachitoti mwana afa. Inene ndakange ndisipo pazvakaitika. But tanamata naye Mwari akamuitira zvakanaka. Ende rega ndikuudze kuti iyo deliverance yakaitika iyi yakanamatirwa pafoni.
iwo vakange vaine restoration water yandiri kuudza ido yavakaapply pamwana mangwa ezvinezvi vakunamata kukereke kwedu mangwana anenge variko kuchechi zvinhu zvakaitika restoration water gative pachokwadi imari restoration water iyi munhu anouya neseed sometimes hatidi kulimita vanhu unowana restoration water iyi even kana usina mari tichiona kuti pane need yekuti uiwane unoiwana for free. Asi pamataura nyaya yeseed seed ipi inenge chidiwa seed chero yaonayo unobvisa wowana zvako uenda vanhu vachauya kuchechi wozonzwa kuti yakutengeswa $25 kana $35 muchiti no problem munhu ngaauye kana une dambudziko rinoda restoration water tinokupa for free mwari wokudzikinura mwari kuitira zvakanaka kokunouya ada kuitora oenda nayo unouya futi zvekare ndo patinoda kuvunza kuti imariko unouya pane vanhu variko kusaidi rekutengesa nechichi zvinhu zvakaita semastika nechichi sometimes unogona kuzviwana mahara sometimes unogona kungozviwano nesmall seed yaunobvisa then wotaura nevanhu vavanokupa small seed seipi small seed seipi ngovunzawo pastor I'm not being funny kuvunzawo zveshoko zvinhu zvinoitika zvekuti zvinogona kungochinja anytime anytime asi mari but munhu akauya neseed yauya naye maybe $5 unogona kuiwana Okay. Kana uchiti inini zvangu ndoda kuti mwari vandirangarirewo ndiri kusidha one mari yandosidha nayo hazvina problem. Okay. It's just kungoita chete kungoti tirambe because kuti tiwane restoration water iyoyo tiwane pane my expenses anobuda that container futi ndombofunza rega ndikuze that container yaunongotora patepere munamatira aiwa yatinoshandisa pane zvakawanda zvinoitika zvichiri zvakanere otoitunze dautoziva chichinoitika because imvura kushandiswa container iripo iyoyo container chaiyo icontainer inotobva kutotengwa zvese zvinoitwa mastickers aya zvinhu zvinotodini zvinotoda mari ende kuti zvinotorwa panotodirwa fuel kunotora zvinhu izvo kuti zviwe then chozouya haungopuwi restoration water kuti wangoipuwa ende restoration water iyaya haungoiwani zvekuti yangonzi tora mvura yemudaiso aiwa iri special nekuti tinotowana time yekunamata nezvazvo that's why muchiona kuti vazhinji vakashandisa munoziva kuti cancer chaiyo ndine matestimony yecancer chaiyo vanhu vange vane cancer vakatora restoration water iyaya vachinonamati vachinoishandisa kuishandisa restoration water iyoyo cancer yakadisappear kushayikwa cancer zvachose. Okay, inowanika upiwo mvura yacho inobva kupi restoration water zviri pachena ndezvokunamba inobva kupi mvura iyi ndemulake here ndemuocean here ndemuriver here ndepai aiwa handichanyanisi kutsanangura zvakawanda handichanyanyi kutaura zvakawanda Mr. Pambuka pamusoro pekuti inowanikwa sei. But ini chandoda kuti ndizive ndechekuti kana chada kukurudzira vanhu ndechekuti kana wauya ukaiwana restoration water inokubetsera zvo zvakasiyana siyana. Kune vamwe waiwasangana nemaspiritual husbands vainetsikana nenyaya dzemaspiritual husband maspiritual wife vamwe vaisangana nemaattacks akasiyana siyana vachinoishandisa zvakapera. Vamwe vaive necancer vamwe vaive nezvirwere zvakasiyana siyana vachinoishandisa ichipera. So kuti inowanikwa sei kuti unozoita sei kuti igadzirike ikoko hakuzivi nyaya dzevanhu. Iwe chaunofanira kuziva ndechekuti waiwana inokubetsera kuti usunungurwe padambudziko rako. Wangoshandisa chinja usuruziva chabva upi? Because pastor wangu unofanira kuziva kuti chabva kukereke. Kukereke yaMwari. Tobva muGenesis kusvika Revelation mataura nyaya yemaspiritual husband spiritual wives. Zviri mere mubhaibheri kana kuti izvi amaterms akushandiswa nemachechi kuti aiwa iwe nespiritual husband iwe nespiritual wife iwo. Chinonzi spiritual husband mweya unenge uchishungurudza munhu kana spiritual wife mweya unenge uri pamunhu. Ende kuuya kwemaspiritual husband zvinouya nenzira dzakasiyana siyana. Unogona kushereketerwa even nevemuukama vamwe vanogona kuti uyu munhu uyu tamuda akufanira kuita mukadzi wangu votoita zvavanoita nemhiko dzavanoita nezvavanoita. So unenge mukadzi wemurume uyu. So unenge usiri mukadzi ari physical but unenge uri mukadzi uyu anenge ari murume wako in the spirit. Zvinhu zvipamweya hazvi zvinhu zvipanyama. That's why ichizoona kuti munhu anenge aita dambudziko respiritual husband kana spiritual wife kuti aroore kana kuroorwa kana kuita imba inomira zvinonetsa. Because battle inenge iripo yespiritual husband anenge achiti uyu mukadzi wangu kana kuti uyu anenge achiti murume wangu hafaniri kugara nemumwe murume. So unenge wane varume vairi, one in the physical and the other one in the spirit. So the one are in the spirit anenge achifighta kuti hafaniri kunge achigara nemurume kana mukadzi.
Let's go back to the comments. Honorable Psychology Mazvisa, you are watching the program. Thank you so much for that. Blessing Makusha, leti makombe pfuru waka, arikuseka wachinakirwa nechirongwa. Oscar, Prophet Ngawambo, titsanangura kuti, how did he receive the call into ministry? Zvakatanga sei? Makaenda kuchikoro here? Makarota kuti muzita pastor. What happened to you? Calling yakauya. Ndichiri mudiki, I think I was in grade 5. Ndiri mudiki kudaro, ndiri ku mwari pane, it was like a dream. Mwari vachindiratidza ndiri pakati pevanhu vakagara. Indakasumuka ndichitaura zvandaitaura pandangazvizivi kuti ndezvipi. But from that day, munoziva kuti ndiri kumusha, even vabereki vangu mai nababa vapenye zvinezvi. From that, pandakasangana that dream, ndaiti even tomorrow kana kuti kuchita makore ndaitogona kutoudza ana mai kuti mangwana kuri kuita makore, kana kuti mangwana kuchana mvura, kana kuti mangwana kuchata zvakati. Zvinhu zvakange zvakuitika. So ndanda kunyanya kusangana nema dreams. So kusvikira Mwari vakundiratidza ma visions, ndanyimbotaura pekutanga ndichoti munoziva kuti Mwari vanogona kundiratidza munhu anouya kuchechi iye asati atosvika achindiudza kuti mangwana kuchauya munhu akadai. So through dream, even ma visions chaiwo Mwari anga achindiratidza. So ndo pakatanga that calling. Ndadaro ndakazoenda kuZayoja, ndo yakanga iri kereke yedu, ndo yatakakurira kusvikira tazoitawo mamwe ministries atakambona mato kwekanguva tikadiki ndikazoenda Bible school. Ndapedza Bible school ndo pandakazodanwaona Mwari kunge ndichizotanga ushumiri unonzi Rekfem Ministries. Okay, let's go back to the comments. Hanzi Torah Beg United, that's Tonderai Manakira Takudzwa. Asha Johnson, that's not prophecy, iyo ya politics. That's a comment coming from Takudzwa. Brian Matavire, akadi kwenda kwakadanwa na Apostle Chiwenga kana aripa chokwadi. That's Brian Matavire. Thank you so much for your contribution there. Mama vamufaro hanzi kumbira mari mushe iwe. Ndi mama varufaro hanzi kumbira mari mushe ndokuda pindura kwa vaita. Pulse of Vibes hanzi uyo mukuru uyo anotaura kuti munhu ari kutonga ndiye akagadzwa na Mwari. Sure. Oscar, please ngaite correct that statement. Ndichitaura Mr. Pambuka ndichiti isusu sekereke even mushoko raMwari zvinonzi remekedzai vatungamiri venyu. Ende Mwari kana achigadza munhu ndiMwari anenge azviita. Mr. Pambuka, tikunzwanana zvakanaka. So isusu hatisi kupolitics, isusu tiri kuchechi, ende church inouya vanhu vakasiyana siyana. So church yedu it's not a political party. Tikunzwanana zvakanaka. It's ikereke yekuti vanhu vaende kudenga. Tinonamatira vanhu vakasiyana siyana. Azvina ukatouya kwedu kwatombobvunze kuti kuri political party atiiti zvematongerwo enyika. Tikunzwanana zvakanaka. But mushoko raMwari ndikutaura izvozvo kuti ndo zvinotaurwa mushoko raMwari kuti remekedzai vatungamiri venyu. Ende Mwari kana achipa mutungamiri vanenge vapa mutungamiri. So tinogona kuita nharo tigodini, but iko handiko kwedu, isusu kwedu kukereke kwaMwari yekuti tinamatire vanhu tichiratidza vanhu gwara reupenyu vachienda mberi. But Zimbabwe Mwari ari kuirangarira. Zimbabwe, ende Zimbabwe economy yeZimbabwe inoita zvakanaka. Ngatirambei tichinamatira vatungamiri vedu, ngatirambei tichinamatira nyika yedu, ngatirambei tichinamatira kuti zvinhu zvinge zvifamba zvakanaka. Nekuti prayer ndio inoita kuti zvinhu zviite zvakanaka, kwete hondo but prayer. So ndikukurudzira muri yeZimbabwe nevose vakanditeerera kuti ngatinamatire nyika yedu, ngatinamatire nyika yedu, ngatinamatire economy yedu, ngatinamatire vatungamiri vedu. Pavanobuda kunze nezvavanoita zvese, ngativanamatire kuti zvinhu zviite zvakanaka. So ngatinamatire vatungamiri vedu. Even vanhu vari kungave kunobva kuna president tichidzika nehierarchy yacho nekumasabhuku nekunadzishe vanoda minamato yedu sevanhu vaMwari. Viewers, unfortunately, time flies when you're having so much fun. Let's just get the closing remarks from Pastor. Pastor, mungapedze chirongwa muchidi. Yes, tichipendera chirongwa chedu Mr. Pambuka. Ndechekuti it's unfortunate kuti time yatiri kurarama iyi vanhu vasangana nezvinhu zvakasiyana siyana. Vanhu vaona zvakasiyana siyana, kune vamwe vakanyengerwa, kune vamwe vakadini, kuna fake prophets, fake pastors akamukawo nevanhu vakasiyana siyana. So vanhu va confused. Vanhu va confused Mr. Pambuka. Vanhu avachazivi kuti kunamata kwezvokwadi ndekupi. So vanhu va confused. So ini ndiri kuti chiregerai kuchalimita Mwari
because uchafa necancer iwe uchifunga kuti Mwari achaporesa aiporesa kare. Uchararama uri mupoverty uchiti Mwari aacharopafadzi vanhu zvaitwa kare. Ucharamba uchishungurudzwa nemweya yakasiyana siyana uri kumba kwako uchiti zvazvifeki, but kuine vamwe vanhu vari kuyambuka nekudzikinwa naMwari. Tiwonzwanana zvakanaka. So ndikuda kungokurudzira vanhu kuti musamhanye kujaja muchiti zvazvifeki zvakuitwa, vanhu vakutsvaga mari, vanhu vakuita zvakadai so nenzira dzakasiyana siyana. Aiwa, iwewe ziva kuti iwe ndori musituation ende vamwe vanhu vanokudaro. Unoziva kuti Mr. Pambuka kana munhu asati asangana nedambudziko anotaurisa zvisingaiti nekuti anenge asati azviona. Tiwonzwana, ndinomwe mukadzi wekumasvingo chaiko Mr. Pambuka, vanhu vanouya kuchechi kwedu vanoiziva, aidya uswa uyu mapete makonzo zvisingajike zvezvo kufura sezvinoita muka. Idambudziko rakanga riri musha, vakauya semhuri zvikanzi munhu waMwari anoita zvakanaka here, tafamba taneta. Ndanamata naye, inzwa munhu asiri mudambudziko iroro anenge achitoti hey mafeki zvakazodai so, but ndichinamata naye izvo zvakabva zvapera ipapo. Tiwonzwanana zvakanaka. Zvakabva zvapera ipapo. Zvinezvi vakunamata Mwari, but munhu anenge asiri mudambudziko manje anotanga kuti ichokwadi here kana zvakadi, but mhuri iyoyo yakanga iri mudambudziko iro vanoziva kuti vakomana isusu titakatatambura. Okay, tonzwa vamwe vachiti vane ma-spiritual fathers, vamwe vari kuGhana, vamwe vari kuNigeria, nyika dzakasiyana siyana. Mune spiritual father? Spiritual father wangu ndiMwari ari kudenga akasika denga nenyika. Tikunzwanana zvakanaka. Ndo vandinoti spiritual father. But ndiri pano panyika ndine vamwe vandinoremekedza vakatangawo kupinda ndisati ndapinda. Imagine handiziri munhu mukuru. Kupinda mari here? Kupinda pai? Vakadanwa naMwari. Okay, yeah. Okay. Vakadanwa naMwari. Tisati tako ndinovaremekedza ende vanhu vanotibetsera nezvakasiyana siyana because vanenge vakasangana nemachallenges akasiyana siyana. Okay, sevapa munoremekedza muZimbabwe muno vakakubatsirai? Tina Prophet TB Joshua. Every year, rega ndikudze, every year, even ukaenda pa Facebook page yedu ndine pamwe ma clips ekwa Prophet TB Joshua nedzimwe nyaya dzaibuda mu newspaper tiri kwa TB Joshua ne pamwe tichienda ko nezvakasiyana siyana. So munogona kuzviona pa Facebook page yedu yakanzi Pastor H Muchefa official. Right. So Prophet TB Joshua ndinovaremekedza. Okay, ndada kuvunza kuti Baba Guti ndinovaremekedza ndokwataka vanako. Ndambonzwa Prophet TB Joshua wamatanga nawo. Ndona vakawanda ma-prophets, ma-pastors kuti anzi Joshua abvumwa kunzi pastor kana kuti prophet akanzi akapfura nekwa TB Joshua ndokuti zviite. Ya munoziva chinoitika ndechekuti pane imwe inonzi impartation inoitika kumunhu. So pane munhu anenge akadanwa naMwari ari pamusoro pako wekuti anogona kushandiswa naMwari for that impartation inoitika. So iwe unogona une calling, une gift inenge iri pauri, but izvo ndizvo zvinenge zvisati zvatambarara. So unoda someone anogona kuita that impartation pauri kuti ugone kupinda mubasa raMwari uchishanda zvakanaka. Right. And tichitasa zvirwere zvamunobatsira vatendi, kune vane ma-problems akasiyana siyana, ndezvipi zvirwere zvamunobata? Mwari anorapa chirwere chese. Ndo zvandaitaura kuti musalimite Mwari nekuti Mwari anorapa zvirwere zvese. Ende zvirwere zvese zviri kurapika kuchechi kwedu, kukereke uko. Tikunzwanana zvakanaka. Mwari anodzikinura munhu mudambudziko rese. Nyaya dzema-spiritual husband, inini rega ndikudze, aitonzi ane makore akawanda asina kuita mwana, akanga ane 17 years. Iye zvine zvane mwana mukomana 17 years. Ene zvane mwana mukomana. Vakauya vari couple, baba naamai vaikagara apa, ndikati makasungwa ndanamata navo. Iye zvine zvane mwana mukomana 17 years. So chinhu chese Mwari anogona chidzikinura. Hatifaniri kulimita Mwari. Even nhasi usina mari chaiko chaiko, vanouya kuchechi vanozviziva kuti nango usina Mwari, usina mari yaunenge uinayo, tanamata newo Mwari anozara madoors. Hazvina basa kuti wakadzidza, hazvina basa kuti wakasvika palevel ipi. That blessing iyoyo zvaunotengesa zvinoenda zvinhu zvinotaka zvakanaka. Okay. Mwari anozviita. So ngatisalimitei Mwari. Inini mubvunzo wangu ndewekuti kana vanhu vese vakutaura kuti zvinhu zvese vafundisi vese vari kuita zvavari kuita izvi dzafeki, ko wechokwadi wacho ari kupi? Okay. Pane mubvunzo manje, wechokwadi wacho akupi kana muchiti vanhu vese vakuita fake? Chechi yenyu inooneka kupi ende uye ma-services enyu anoitwa rini tichipedza zvedu? Kereke iri kuWaterfalls pa 745 muna Forbes Road ndo patinowanikwa ipapo.
pane ebig jirawo regreen riripo, pane matenza aripo, ndo pane maofisi edu ipapo. Pa 745 muna Forbes Road kuri ku Upland Shopping Center ndo patinowanikwa. And your last words before we close? Muri Zimbabwe tinokudai, Mwari wakuitirei zvakanaka. Kana uine dambudziko rawinaro, uya Mwari wakudzikinure, uya Mwari wakusunungure. Usabatwe nepfungwa dzine vamwe dzekuti Mwari aita miracles kare. The season of miracle is not yet over. Mwari haashanduki. Zvaanga ari nezuro ndo zvaari nhasi uye ndo zvaari nekusingaperi. But shoko randinaro nderekuti vanhu ngavave nefaith uye vanhu ngavasimbirire mukunamata. Nekuti mukunamata ndo mune simba redu. Tiri kunzwanana zvakanaka. So muri yeZimbabwe ndo shoko randida kukusiyirai kuti prayer is the weapon. Prayer is the key. So ngativei vanhu vanonamata. Ende kukereke kwedu vanhu vazhinji vanokuziva nenyaya yekunamata. Nekuti nguva zhinji pakunamata ende ndo mune simba redu mukunamata. Viewers, we've come to the end of this live broadcast. First of all, let me salute you for being part of this live broadcast. You took your time. Mashandisa mabando zenyu. Makati aiwa ngani mbono tichikurukura na Pastor Muchefa. Tinokumbira chaizvo kuti murambe muchingotiteerera pano pa Sly Media TV. Hashtag yandabata mzora nasi inyaya yongoti bachi. From me, Oscar Pambuka, and the executive producer, Mkoma Sly. Until we meet again, keep watching, talking everything, and follow us on Sly Media TV. Sly Media TV, building bridges.